Muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi, zita rangu ndinoitwa Grace uye zvekare ndiri mudzimai ende ndine makore 34 years ekuberekwa. Handisati ndakamboroorwa kana vana, handisati ndava navo vana, even though ndine mapartners avo andinenge ndichifambidzana nawo. Ndinoti kana ndikadanana nemurume uyo wandinenge ndichifambidzana naye, relationship yacho hakuna kana kwainozomboenda. Zvinhu zvacho zvinenge zvichiitika unotadza kunzwisisa. Inuwo wacho ndinozoti paya ndatoramba munhu iyewo azoita move on, kunyange amboedza kuti tinge tichigadzirisana, ndo pandinozototanga kutoita maregrets. Asi kana ndichiri nemunhu iyeye ndinenge ndisina kana chandinenge ndichimbonzwa kuda kubva kwaari. Only after achizoita move on ndo pandinotanga kuita maregrets ekupenga. Saka mukufamba ndinotoudzwa kuti pandiri ndo pakagadzikwa mhepo yengozi irimo mudzinza. Even though ndichiudzwa zvose izvi mukoma, but mukukura kwangu zvinhu zvaingova pachena, zvandainge ndichitongoona kuti pandiri pane mhepo iripo. Kungogara ndiri munhu anenge ari rude kana ndiri murelationship, even in general kungova munhu ari rude. Saka mama vangu ivo vakatomboedza kufamba neni pavainge vachiri vapenyu kuti ndinge ndichibetserwa, because mama ndo vakatondiudza kuti baba vangu ivo vakauraya maid wavo, but vachiita zvinhu izvi vakazviita namai guru vachitozviziva kuti ndo zvainge zvichifanira kuti zvinge zvichizoitika. Saka maid wavo ainge achivashandira, ndiye akazoshandiswa, ropa rake rakashandiswa apo pavakamboluza pamaelection vachida kuwina zvekare maelection. Handichakwanisi kuti ndige ndichiramba ndichitaura zvakawanda pamusoro pababa vangu, but ndichangoti ivo vainge vari politician. Handikwanisi kuti ndige ndichikuudzai kuti vainge vakarerekera kubato ripi, but vaita zvematongerwo enyika. Zvinhu izvi pazvakaitika, it was in the early 1990s ndo pazvakaitika. Saka maid wavo akangogaruka ashaika, then mama pane zvinhu zvavanoti vakapiwa, asi vakaramba kundiudza kuti vakapiwa chii, but vaita sekunge vakabatiswa musoro wake maid. Ipapo ndo pavakatombotanga kuwirirana naamai guru, sezvo vainge vari girlfriend vainge vasingatombowirirani naamai guru zvachose, but ipapo takatomboenda tikanogarako kumba kwababa nemamwe masiblings angu tikatombotanga kuwirirana. Mama vakapiwa musoro wake maid. That one I know vairamba zvavo, because vaingoti zvandakabatiswa kuda ndo zvava kukanganisa mwana wangu. Zviratidza ivo kuti musoro uyu pavakaupiwa vakanzi vange vachiuchengeta. And I remember kuti ndaiwanzokuona hari mubedroom mamama, ende hari iyoyo yaingogara yakaiswa padhuze nepahwindo, zviya zvekuti kana ari masikati vachiita sekunge vainge vachida kuti hari iyoyo inge ichiwana zvizuva mbichana, vaizoitora zvavo vobva vachizoidzosera muwardrobe. I think kuti ndo mainge muine musoro wamaid. Maid uyu akangonzi atsakatika, ainge ava kuita zvematongerwo enyika ebato rinopikisa, but kwainge kusitomborina zvinhu zvakadaro. She was just a sacrifice. Mukukura kwangu, mushure mekunge baba vazoshaika, mama vaigara vachingoona chipoko chake maid, zvokuti amai guru vakatombouya nedzimwe n'anga 2 dzekuzambia. Hameno zvavakaita mumba, because isusu takangonzi tinge tichibuda panze, because by the time baba pavakazoshaika, amai vangu vainge vava nepamoviri pe my other brother, the youngest one, vainge vava nepamoviri at that time. Saka mai guru vakatouya nen'anga 2 dzekuzambia dzairakidza kuti dzainge dziine masimba. Tikabva tanzi tinge tichibuda panze
takabuda panze hameno kuti dzainge dzichikusha chii mupassage, because mama vangu waiti kunyange ukarara navo zviya zvekuti vanenge vachiratidza kuti pane zvinhu zvinotyisa zvavari kuona, vobva vauya kuzorara newe muspare bedroom mako, asi vaizomuka vakarara vari mupassage. Saka pandakazviona pekutanga ndakakasika kumuka ndichinzwa kuti muroom mangu mainge muine munhu ainge arimo, akanditarisa ndikavhunduka ndikapepuka. Ndo pandakabva ndachizoona kuti mama vangu vainge vasina kurara pasaidi pangu, so I thought kuti maybe vainge vatomuka since it was somewhere kuma 4 am, but ndakazoti ndichitarisa padhoo ndikaona kuti key yainge itori padhoo. Ndikamuka ndichida kuenda kutoilet ndikatoona kuti dhoo rainge rakatokiwa nechemukati. Pandakazokiinura ndo pandakaona kuti mama vangu vainge vakatorara mupaseji vasina kana kupfeka, asi vainge vakatsamira pilo mukoma. Ndakati nhai mama, ko muri kuitei kasi muri kunzwa kutsva here? Apa yainge iri nguva yekutonhora. Vakavhunduka mama vakangomuka paya vakaenda mubedroom mavo. Ndakazovanzwa vava kutanga kupopota, but vainge vasingapopotere inini. Vaiwanzokuti kana pamba pakaitika zvimwe zvinhu zvinenge zviri spiritual vaitanga kupopota vari mubedroom mavo vachiratidza kuti vanenge vachimutuka musikana uya, asi zvimwe zvacho zvavainge vachitaura ndainge ndisingakwanisi kuzvinzwa. Saka zvinonzi baba vangu, mama naamai guru vakaenda kun'anga mushure mekunge musikana uyu apondewa akashandisiwa panguva yemaelection, vakawina maelections avo. Hanzi mweya wake pawakatanga kupfuka ndopavakaenda kun'anga vakaita chitsidzo chekuti ini ndini ndaifanira kuti ndinge ndichizotakura mutoro wacho iwoyo, uye zvekare ropa rakadeuka ringe richizoteverera ropa rangu. Kusvika pari nhasi mukoma ndiri munhu wekuti handitomborina kana pisi zvachose muupenyu hwangu. Handizivi kuti zvingagadzirisikawo sei, amainya kubereka hapasisina, ende ndinoshaya kuti angandibatsira ndiani. Masiblings angu, mahalf brothers and sisters angu vazhinji vacho vakaendawo kumhiri kwemakungwa. Ini ndiri kurarama hangu ndiri muSouth Africa, handisi munhu anotambudzika. Kunyange ndikati nhasi ndinenge ndichida kudzokera kumhiri kwemakungwa ndinokwanisa kuenda. Chakandibvisako kumhiri kwemakungwa inhau yekuti ndainge ndava kutoitwa sekunge ndiri murwere wepfungwa, because ndaipota ndichiita mahallucinations. Ndikatomboenda pakosi yacho yekuita sekunge ndava kurasika njere, ndokubva ndachizobvako ikoko ndikadzoka kuZimbabwe. Ndokubva ndachizotenga property munomu muSouth Africa kuno kwandigere. Baba vakandisirawo kabusiness, vainge vagara vaine business iro ravakavhura munomu muSouth Africa. Saka ndakangokurawo ndichingoudzwa namama kuti kuSouth Africa une kambani yako iyo yawakavhurirwa nababa vako. I also studied engineering. I do run the company but not on a daily basis. Ndiyo secret yangu iyo yandiinayo. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Ivedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi zvose ndinazvo, dambudziko riripo nderekuti kana ndikafambidzana nemurume uyo wandinenge ndichifambidzana naye, then ndinozongotanga kungonzwa ndichimusema, asi kana azoita move on moyo obva warwadza zvekare. Amai nababa naamai guru hanzi vakaenda kun'anga vakagadza mweya wacho wengozi pandiri mumuri. Hakuna anoda kundibatsira because vanhu vose vari kufambirwa nelife, life dzavo dziri kufamba. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Be sure to also check out channel iya yekuTikTok. Also keep an eye ikoko, ndichange ndichizoposta zvekare mamwe maconfessions ikoko. Toda kuti vanhuwo vakawanda kuTikTok tinge tichiwana futi maconfessions, because kune vamwe vanoita zveTikTok vasingaiti zveYouTube, so that tinyatsokuwana maconfessions kubva kune vanhu vakasiyana siyana. So please make sure kuti you just
hit the follow button kuitira kuti profile yacho irambe ichingoitwa recommended to other people, vanhu vange vachizouya nemaconfessions avo. Regedzai iti taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndine confession yangu iyo yandiinayo. Mukoma, pane vamwe mufundisi avo vekuchechi kwedu, saka mufundisi ava vakati vanoda kundiroora. He is still single. Vakati ivo vari kuda kutanga chechi yavo. Ndakavabvuma, but now ndava neconfusion. Vari kuti vanoda kuti tinge tichienda kuGhana. Vari kuti kuGhana ndo kuna spiritual father wavo. Vari kuti vasati vatanga chechi yavo tiri kufanira kuti tinge tichienda ikoko. Vanoparidza mukoma ende vanonamata vamufundisi ava. Kubva zvatakatanga kufambidzana, he has never asked for anything that has anything to do with sex. Vanongotaura neni maererano nevhangeri chete vachingoparidza, asi iye kuenda kuGhana ndava kutya. Ndakavati ko tinozoenda kana taroorana. Vari kuti hazvitoiti kuti titange taroorana then tobva tachizoenda kuGhana. Hanzi tinotofanira kutoti tinge tichitoenda kuGhana kwacho tisati taroorana. Vanoti ivo vane chitinha chavanofanira kuti vange vachizopiwa. Hanzi chitinha ichi ndo chitinha chekutanga chichaiswa pavachazovaka chechi yavo. Hanzi mufoundation ndo chekutanga chitinha chichagadzikwa pavachazovaka chechi yavo. Nai mukoma, ndine here ndiri kutadza kunzwisisa zvinhu zvinoitika pamweya? Because chitinha ichocho vakati kana tachipiwa kuGhana naspiritual father wavo tinochisiya ikoko, but somehow patinozodzoka kunoku kuZimbabwe tichazowana chakatimirira. Ndo mashoko iwavo avakandinyorera paWhatsApp vakazodilita message yacho ndingadai ndakuratidzai. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, hakuna zvinhu zvakadaro. It's not like you don't understand the things of the spirit. I think kuenda kwavari kuda kunoita kuGhana vachifambira spiritual father wavo, pamwe vakatojoina cult nechekare. Chitinha ichocho ndo panenge patori nemhiko dzavo kuitira kuti chechi yavo izowana vanhu vakawanda. Ngatitaurei naye mwanasikana uyu mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu, ngatimupei advice. Oramba here chingofambidzana napastor vake ava. Regedzai iti taenda panyedu inotevera. Tichasara nani? Tichasara naniko? Ko tichasara naniko? Moyo zvavaenda. Tichasara nani? Ko tichasara naniko? Tichasara naniko? Ko moyo zvavaenda. Mukomana makadii zvenyu? Zita rangu ndinoitwa Chipo, not a real name. Ndiri mukadzi, ndakaroorwa uye zvekare ndigere muno muSouth Africa nemurume wangu. Vana takasiya kumusha. Ndingangoti hama dzangu zhinji dziri muno muSouth Africa. Mabasa atinoita isu sevanhukadzi tinongoshandawo semamaidi. Hanzvadzi dzedu dzinoshandawo semadhaka boy. Vamwe ndo vanovaka, vamwe ndo vanoshanda semagarden boy. Upenyu ndo hwakatiomera mukomanashi. Mari tinokwanisa kubata mari, asi kubudirira kwedu kwatonetsa. Mashoko avo ekuti tichasara naniko moyo zvavaenda ndo zvandinogara ndichitaura izvozvo kana ndiri kuhope ndichiita zvekurotomoka. Kwete ini ndega, but tose sevana vakaberekwa nemunhu mumwe chete. Mukunorotomoka kwatinenge tichiita ndo mashoko iwawo atinenge tichitaura. Ndo mashoko awo atainzwa achitaurwa parufu rwababa vedu. Sedzinza takabatana, kufamba tinofamba, asi kose kwatinenge taenda tiri kuudzwa kuti pakati pedu pane uyo akaba mishonga yose yainge ichishandiswa nababa, zvose zvavaishandisa, zvekare nezvikwambo. Hanzi zvinhu izvi akaenda akanozviisa mubako ari kumirira nguva yake kuti inge ichizokwana yekuti azotanga kuita zvekun'anga. Zvinotonzi akatoenda kuMozambique. Zvino n'anga dzacho kuti dzinge dzichitaura dzinoita sekunge dzinenge dzichitya kunongedzera munhu wacho uyo ari kunzi akazviita.
baba vangu vainge vari n'anga yainge iine mukurumbira. Basa ravo ravaiita, vaibatsira vanhu vanenge vachida mishonga yelaki, vamwe vanenge vachida kuuchikwa, vanenge vachida kuti dzimba dzavo dzinge dzichizosimbisiwa, zvekare nemabhizinesi. Baba vangu aiwa vainge vari mazvikokota, ikoko ndo kwainge kuri kubasa. Village rose raivatya, raivazeza, kunyange mambo chaivo vaitozeza baba vangu, vaitonzi n'anga yamambo, nekuti mambo vaitobva kumba kwavo vachitouya kuzobatsirwa nababa vangu. Saka baba vangu vakazoshayika. Baba vakashayika mainge muri muna July, muri mugore ra2018. Baba vangu vakashayika apo pavainge vaine 59. Pavakatanga kurwara, baba vakatoudza vanhu vose avo vainge vakaromba, kutanga nemabusinessmen emunharaunda, nekuti kwedu kunoita zvekurimwa donje, zvekare kunowanikwa goridhe. Saka vanhu vazhinji vakabudirira nekukasika, asi vose aienda kunokorokoza aitotanga auya pamba pedu obva apiwa mafuta aingodzi mafuta egwai. Vanhu vakaita mari nekuda kwemishonga yavainge vachipiwa nababa vangu. Saka baba vakatumidzira shoko kunyange kwamambo rakatosvika, nyacho ikatotaurwa nezvayo mudare. Mambo vakaita decision yekuti wose ainge aine mishonga yaainge akapiwa nababa vangu, mishonga iyoyo yainge ichifanira kuti inge ichizodzoka kwavari, nekuti ivowo mambo vainge vatori netsvimbo iyo yavakapiwa nababa vangu, ikatodzoka tsvimbo iyoyo. Saka vamwe ndo vane zvavakadzosa, asi vamwe vacho vakaignore. Baba vangu vakazvipisa zvinhu izvi. Musi uyo wavakafa hatina kutombofungidzira kuti baba vachafa, nekuti vakatomuka, ameno kuti simba racho vakariwana kupi. Vakati unganidzai zvinhu zvangu zvose zvakaunzwa nevana vangu vose avo vakauya nezvinhu vaya vandakapa, vachibvira vanhu vavakarombesa, vavakapa mafuta elaki. Ari very dangerous mafuta elaki. Kana variko vanhu vane mafuta elaki avakapiwa, dzoserai mafuta iwawo munhu wacho achiri mupenyu, nekuti baba vakatomapisa mafuta ose awo elaki awo avainge vakapa vanhu vakakwanisa kumadzosa. Mafuta iwawo nemafuta emakwai vakamapisa, zvikari nemimwe mishonga, asi vamwe ndo vakabva vachizoramba. Zuva iro rakafa baba vangu vakafa usiku hwacho. Mushure mekunge vapedza kupisa zvinhu zviya mukoma, kwakanaya imwe mvura. Fungai kuti mainge muri muna July, kwakanaya imwe mvura yaipenya, mheni dzichirova, baba vakazofa. It was somewhere kuma 9 p.m. pakashayika baba vangu. Mushure mekunge baba vashayika mukoma, mvura iya yainge ichinaya ichiita mabhanang'ana yakangoti zii. Noti zviya zvekuti mvura inogasa pashoma pashoma, yakangoti zii ikabva yatoenda. Ndo patakatanga kunzwa kuti panze painge paine zvinhu zvainge zvichitaura. Koma zvinhu izvi matauriro awo azvainge zvichiita, zvaitaura zvichiita sekunge kitsi. Handiti munoona kitsi dzinoti kana dzichirwa dzinoita sekunge dzava kutotaura, kutoita sekunge vanhu. Kitsi idzi dzaiti hii. Tichitonzwa kutoti zvinhu izvi zvainge zvichitaura, whether dzainge dziri kitsi kana kuti zvinhu zvacho izvozvo zvainge zvauya kuzochema baba, zvainge zvakatomira padhuze nemukova wemukicheni. Ndo matainge takaungana imomo, because baba pavakazofa vainge vachiti vari kupindwa nechando. Vanabhodhi vakasimudza baba, tikaenda navo mukicheni, ndokubva tachizobatidza moto mukicheni mukoma. Tose semhuri tainge takangogara tirimo mukicheni. Zvinhu izvi takazvinzwa tose tiri pamwe chete, hazvina kunyarara. Kubva ipapo pakashayika baba, kuzonosvika baba vachizovigwa. Vamwewo veukama vaizvinzwa, nevamwe vemuvhillage vaizvinzwa, kana sabhuku vakatozvinzwa zvinhu zviya zvichingoti hii zvichingotaura chete. Nyaya iyi payakasvika kwamambo, mambo vakabva vati paifanira kuti pange pachitsvakwa munhu anogona kuita zvechivanhu kuti tinge tichiziva kuti chii chainge chichiitika. Saka mutumbi wababa wakabva wachizotorwa kwava kuchizoendeswa kumochwari. Saka baba pavakaendeswa kumochwari, kofini iroro racho ravakaiswa mariri rakanyatsokubuda mune zvakanaka,
asi pakudzoka ringakwana mukoma. Kofini rakaramba kukwana padhoo kuti ringe richipinzwa mukicheni. Takazotoita zvekutopaza dhoo racho kuti iro kofini rababa ringe richizotokwana. Pakabviswa door frame, then ndokubva kofini rababa rachizokwana. Asi baba pavakazotorwa mutumbi wavo vachibviswa kumochwari, kofini ravo richingosvika pamba, ndo patakatanga kunzwa zvekare zvinhu zvainge zvichichema. Zvinhu izvi zvaichema zvichiita kunge shiri, zvichiti tosara naniko mwoyo zvavaenda. Baba vangu vainge vari muyera mwoyo mukoma. Zvishiri izvozvo zvaitochema zvichitoti tosara naniko mwoyo zvaaenda. Ndo zvatainge tichinzwa, uye zvekare kusvika pari nhasi iniwo kana ndikabatwa nemadzikirira, murume wangu paanozondimutsa hanzi ndinenge ndichichema ndichingoti tosara naniko mwoyo zvaaenda. Ende dai kwanga kuri kunzi murume wangu ainge asingandidi, angadai akandiramba kudhara, nekuti hanzi zvandinenge ndichiita kana ndakabatwa nemadzikirira kudaro zvinenge zvichityisa. Saka kofini rababa rakauya, ainge ari makuseniseni kuti ringe richipinzwa mumba. Rakaramba mukoma Nash kuramba kupinda mukicheni. Vanhu vainge vakarisimudza vaiti kana vava pamukova wemba vainzwa sekunge rava kurema. Vaiti kana vakamezha mukova wekicheni vaitoona kuti kofini rababa rainge riri diki, asi kuti vange vachizoripinza mumba rairamba kofini rababa. Mushure mekunge vapaza vabvisa door frame, ndipo apo parakazoiswa mukicheni. Asi zvinhu zvaingotaura zvaingonzwikwa, vamwe vaingonzwa zvichingoita zvekuzevesera, but isusu mukoma ndisu tanyatsokunzwa kuti zvinhu izvozvo zvainge zvichitochemawo baba vedu. Pana acho makuseni ndipo patakabva tachizoenda kumakuva uko kwakavigwa veukama kwatinoti kuHeroes Acre. Kubva pamba kuendako kuHeroes Acre munongofamba about 10 minutes. Takati taenda kumukoma kuti tinge tichiviga baba vangu, yakava batai. Guva rababa rakazotowedzerwa nekuti kofini ravo rainge richiramba zvekare kukwana. Vanhu vakazotowedzera kuchera kumasaidhi, ndokubva baba vazovigwa. Takazoti tadzoka kumba, ndo patakasangana nevaroora nevamwe vatainge tasiya kumba. Vose vainge vakamira pagedhi. Tikati kochii, ndo pavakangonongedzera kuimba yematare yainge ichishandiswa nababa mukoma Nash. Zvinhu zvakaitika ipapo hazvitombonzwisisiki, asi pane umwe muroora, mukadzi weimwe brother yangu. Muroora uyu ndiye anoti akaona chamupupuri, asi baba hanzi vainge varimo mukati macho chamupupuri. Ndokubva atongobatwa nechadzimira, akatanga kufamba achiendako kuimba yematare, akaenda akanokinura, nekuti kwainge kwakiiwa naamai, ndo vainge vatori nemakeys avo, vachitya kuti zvimwe zvinhu zvababa zvinokwanisa kuzobiwa. Mukoma Nash akangokinura, iye anoti akakinura makii aya akabva anyangarika mumaoko ake. Apa amai avowo makii vainge vakamabata, vainge vakatomasungirira pazambia ravo. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakakatyamadza munhu wose. Takaendako kuimba iyoyo yainge iri imba yematare. Zvakatikatyamadza mukoma, munhu wose ainge aripo akatoshamisika, because takaona kuti mishonga yose yaishandiswa nababa pakurapa, zvekare nemachira avo avaishandisa echivanhu, mainge musisina kana anything. Mukoma zvakaoma, because munhu iyeye anotoratidza kuti akatotsvaira akasiya akorobha pafloor, painge pachiri pakatonyorova. Zvinhu izvozvo hamene kuti zvakaendeswa kupi, asi zvinongonzi zvakatorwa neumwe weukama. Saka munhu wacho akazvitora kuti tinge tichiudzwa kuti ndiani. Zita racho mukoma riri kuramba kubuda. Kana mukapostawo nyaya yangu ndiseveseiwo, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Bedwe kana makapiwa mafuta eLucky, I urge you kuti muge muchidzosera mafuta iwawo. Kana makamatora kune muprofita, kuna pastor kana kun'anga, dzoserai mafuta iwawo.
Munoona vamwe vanhu vakamapiwa mafuta awa elaki vachinzi e-anointing oil, izvo mafuta elaki. Dzoserai zvinhu izvozvo. Take it from someone wekuti baba vake vainge vari n'anga yaita zvekurombesa. Dai taizvida isuwo tingadai takaromba baba pavainge vachiri vapenyu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi ininiwo baba vangu vainge vari n'anga. Kana uine mafuta elaki awakapiwa, dzosera kumuridzi. Kunyaya yavataura iyo yekuti hanzi vazhinji venyu makapiwa munawo mafuta elaki asi munongoti e-anointing oil yekuchechi, munowirirana nazvo here kana kuti kwete? Ngatitaurei navo mucomment section.